nyaya ya Phineas arikutongana nekuzira mambo kana kuti dare rino inyaya yakauya nepasi pamera ziso. Nyaya iri kuti claim yacho iri kuti Zvidia Phineas uya pamberi pachangamire Dotito upindure mhosva yako yekurara nemudzimai wemufi ainzi Gwanzura. Nyaya yako ikatongwa pamberi pasabhuku ine maminesi atinayo yapa muri makurota yekurara nemudzimai waGwanzura paguva raGwanzura. Right. Ramni nokupai mukana mutaure mazire enyu sekunzwa kwamaita sekretari achitaura. Amsoroi nyaya iyi yakatondishamisawo. Nyaya iyi yekuti ndakagara nemukadzi paguva handisi kuiziva. Nyaya ichisvika ndichisungiwa ndakauya ndabva ndasvika kuna sabhuku akunzi wakatonga nyaya iyi. Asabhuku nyaya iyi yandasungwa nayo mukuiziva here? Asabhuku akati nyaya handisi kuiziva iyi. Ndo nyaya yese yauya. Sabhuku akanditi iyi nyaya kai chienda kuDotito kwacho. Asvika Dotito ona kuti Roedi muto wekuziva nyaya yakuti takatonga panapa iyi ndoupi kwana Gwanzura kwacho kana kuDotito kwacho kabva iyoyo wanza kuti Roedi wacho unomupiwa here toza kuti nyaya yakaiwana sei. Ndoza ndikatuma sabhuku achintaurira ndakauya kuno chiwa ndakabvunza zvakanzi Roedi uyu idunzvi ramambo unorovana kuno. Idunzvi ramambo ndinorovana kuno saka ndakuziva kuda kwakaita mukadzi wemunhu paguva kuti akuzaombowa kwati akuzaombowa kwati alright ini ndichauya but pazvozvi asana nemari yakakwana ndakunonzwa kuti nyaya yekufamba sei. Saka Thomas andoitei. Saka zvakudawo iye anotaurawo chapupu chake nemazivo ake kuitira kuti ndakarara nemukadzi uyu paguva zvakamira sei. Lloyd wakatongwa here kwasabhuku? Ndati wakatongwa here kwasabhuku Lloyd? Zvidia. Wakatongwa here kwasabhuku? Kwasabhuku ndakatongwa nyaya isiri iyi kwasabhuku. Taura nyaya wakatongwa iwewe. Wakatongwa nyaya ipi? Nyaya ndikatongwa kwasabhuku. Pane muroora kwana Gwanzura ane mhepo yaibata pari. Zvinhu zvaibata pari tichizvinzwa kuti ndozviriko. Wakabva wauya pakutanga wana kuya kwandiri wakambofamba chibatsiwa. Mhepo yaita kuti anzi tiri vana vazvibiya. Ngati vana vazvibiya togara kumba kwaamai. Vana vazvibiya kugara kumba kwaamai. Amai vaita kuti kumba kwaamai manje mukadzi wamai Gwanzura waya ndowanzi kumba kwaamai. Ndikati kweiyo mhepo yangu inini zvibiya zvinhu zvandikaromba inini zvakaenda kugara kumusha kwana Gwanzura zvichiti mukadzi wamaGwanzura ndo amai vangu takaromba nawo here. Ndonyaya ndikaenda nayo pamberi pasabhuku Machita ndikati no pano zviri kutaurika mushure mekunge wanditi wewe chitakura munhu uyu umurapise ndo zviri kutaura zita rako naamai inini ari wekumaGwanzura waya. Ndakati aiwa iyi nyaya ina handisi kuiziva. Saka pandaenda kuno kumasabhuku nyaya bva yataurwa ikoko iri nyaya yekuti pane zvaiti ndine zvibiya tiri vana vazvibiya togara kumba kwaamai. Ndo nyaya ndikuziva. Tisingarasike musoro nyaya wanzwa kiremi zvayataura. Yati wewe ukarara nomukadzi womufi paguva wanzwa ka zvichidurira kuti pano vakakuonai muchiitika zviitiko izvozvo unozviziva here kuti miti nohuswa matombo nyangwe makuva iyoyo vanhu saka yenhasi uno uri papi uri pano zvidudurira kuti chiitiko ichocho chakaitika nokuti dai chachisina kuitika ungade usiri papi pano. Right, ikandibate zvishoma ndepekuti mukomana kiremo yatizvo nyaya iyo yakaitongwa kwasabhuku iye ine maminitsi aripo. Wazvinzwawo? Naika zoreva kuti umbo wakajeka unobva kuchi une maminitsi aripi? Ndikataura aiwa usati mataura
maminitsi singapedze nguva ngayabude. Zvakanaka pamusoro yedare ringaiti tseketudze pamaminitsi yakabva kuna sabhuku uye kuti ndi sabhuku vapi nezvakaitika. Nyaya iripo yanga yakaisa panhanga nyaya paiti Zvibiya Phineas case. Panga pane misoro yeshoko mitatu yaiperekedzana nenyaya yakakurukurwa. Pakutanga pari kuti kurara munhu wemufi paguva remufi. Uye pane chekuita nemweya waibata pane mudzimai akazoshandirwa naZvibiya achizviti muprofita. Pakabva pazotaura zvakare kuti iyeyu akazenge ane imwe mhosva zvakare nevamwe baba vanonzi Tashu. Baba vanonzi Tashu, mhosva yanga yayo kuti aiti mhepo iri kuya ipapo iri kukonzerwa nababa vanonzi Tashu. Then maminutes ndobva yanzi taakuisa maminutes muchirungu vanoti in details. Yakuiswa sezvayari yese maminutes. Mudhindo uri pamaminutes wakadhindwa wakati Sabhuku Machita, Chief Dotito, Mount Darwin District, Ward 11, date 27 mwezi wechi 10 2024. Ndobva panzi kutanga kwenyaya ya Zvibiya Phineas nakuda kwashe Gwanzura mudare raSabhuku Machita musi wa 27 October 2024 nguva dzichiita 7 o'clock mangwanani. Mumhangari ndiye Zvibiya Phineas wacho ndiye akamangara dari iyi. Namba dzake dzichitupa ndobva dzaiswa dzatisingagoni kutaura sezvo tichabuda pamhepo. Mumhangarirwi aiva murume anonzi kuda kwashe Gwanzura. Namba dzake dzichitupa tinadzo pano dziripo. Ndobva yazoti mumhangari anoti kutaura kuti iye Zvibiya ndiye aitaura izvo. Mumhangari anoti nyaya yandirwadza ndeye kunangwa mukadzi wakuda kwashe ari kurwara achibatwa nemhepo ichitaura kuti baba vedu ndi Zvibiya, tinogara kumba kwaZvibiya kwa amai vake, amai vakuda kwashe Zvibiya. Ndobva vazonzi iri kuti ichitaura kuti baba vedu ndi Zvibiya, tinogara kumba kwa mai vakuda kwashe Zvibiya. Ndobva pazoiswa mabrackets kuzivisa isisi kuti Zvibiya muprofita. Vakauya kumba ndi Zvibiya uyu, vakauya kumba ndichivashandira zvemhepo yakabata yakatanga kutaura zvimwe chete izvozvo zviri kutaurwa pamusoro izvi. Zvibiya kutaura kuti mhepo iyoyo yakataura zvimwe chete izvozvo ari kudza dare. Handina chandinoziva panyaya iyi iri kutaurwa nemhepo iyi, saka ndiri kuda kuziva kuti zvinoti zvinogara kumba kwa amai vakuda pakai. Ine handina ukama navo, ndoda kuti tifambe ndi Zvibiya uyu. Mumhangari uyu ndokuchipiwa mukana wokutaura. Kuda kwashe Gwanzura ndokuchitanga kutaura akati kubva ndatanga kuwirirana naZvibiya handisati ndataura naye zvakaipa. Ndikuda kwashe kubva ndatanga kuwirirana naZvibiya handina pandakambotaura zvakashata maererano naZvibiya. Zvakatanga pamazuva yakarwara baba. Mushure mekunge baba vapiwa muteuro naZvibiya ndipo pavakatanga kurwara kusvikira baba vachifa. Vachitaura kuti baba vachitaura kuti muteuro wandakapiwa wakandirwarisa. Baba vafa, Zvibiya akatanga kuuya kumba kuna amai. Zvibiya naamai vakaenda kuguva rababa vakanoita zvavakaita paguva usiku. Zvibiya naamai vaiwirirana pane zvese zvavaiita. Guva rababa rakadhirika tikarigadzirisa. Mudzimai wangu, mudzimai wemwana uyu wemufi,
vazvitakura mwana akadarikira. Tagara madzimai vakazvitakura zvakare vakabatsirwa. Zvisina mwedzi mudzimai vangu akatanga kurwara vachibatwa nemhepo, ichitaura kuti tiri vana vazvibhiya. Takaenda navo kwazvibhiya kwacho kuti mhepo iri kutaura zvekuti mudzimai wangu ari kubatwa nevana vako, kuti tibatsirwe sezvo zvibhiya muprofita. Tasvika akati vakabachingwa. Vasvika ikoko ndobva ati dzimai vako vakabachingwa. Mhepo yakaramba ichibata. Amai vachingoti ngatidzokerei kwazvibhiya. Takadzokera kwazvibhiya zvakare. Zvibhiya akati mhepo iyi iri kubva kwemurume anonzi Tashu. Zvekutonzvenga. Asi ndakaona kuti hapana chaifamba, ndakazoita zvekutonzvenga, ndafamba nemudzimai wangu. Vakanorapwa kwavakazonorapwa, vakaita zvakanaka. Vadzoka kubva kwavakanorapwa kupera kwesvondo, ndakazonzwa kuti zvibhiya ave kukwira dare. Mukomana uya apedza kutsanangura dare raSabhuku Machita rakapa mhosva. Rakatanga kubvunza kuna zvibhiya kuti sei zvibhiya wairamba uchishandira mhepo yaitaura kuti iyo ndiwe uri kuikonzeresa. Akazoda kuuya kudare anzwa kuti murwere akatorapwa akapora. Kodai akabudirira kurapa aiuya here kudare? Ndiye mukomana vaibvunza izvi. Zvibhiya akandituka kupindura mibvunzo. Zvibhiya akakundika kupindura mibvunzo yese yaakabvunzwa nedare. Dare rakamupa mhosva yekuti sei wairamba uchishandira nyaya iri kutaura zita rako. Zvibhiya akabvuma mhosva yake pamberi paSabhuku Machita. Dhora akabvisa dhora renhenda murandu uye akadzorera mari yedare kuna kuda kwashe Gwanzura waanga amhangarira. Mhuri yekwaGwanzura vari kukumbira maminitsi kwandiri Sabhuku, saka ndavapa vachiti vanoda kuenda mberi nenyaya yavo. Ndatenda changamire ndini Sabhuku Machita. Ndamutana ndakati ndakauya kuno iwo wandituma. Saka iyo waenda kana ndaenda kuno Sabhuku waenda kuno. Saka Sabhuku kuno kwakundikana kuya kuwerewa. Saka bepa rawandituma ndiri Sabhuku Machita wacho wakunza katonga nyaya iyi yekuti ndakaya mukadzi. Saka iwo atiyo bepa iri nokuti maminitsi akutawa apa nokutonga kwakaita zviri kusiyana. Saka kufunga ndoyo wandika kuti mubvunzo wangu kwauri ndewekuti sei wakadzosera mari yemunhu wakanga wamhangarira. Right. Chakaitika ipapo kuti ndidzosere mari yemunhu wandakamhangarira. Zvinhu zvichibata sotaura zviri kuita. Hana kungomuka nokuwe vakakumbira atikuba tibatsirei. Kati manje mafamba here temei matanga mafamba. Makafamba kana mandinzwa kuti ndini shwa ndikutaura pamunhu yeyo. Moya muntu ndapa pamunhu iyeyo. Hakinzi shwa tambofamba but asimbobata starei. Azvotwachi starei. Vakumbira kumasoro. Kwatona mata. Wakumbira vataniparika tanga kushandira munhu uyu. Zvokutaura semusemi izvo. Saka pakanditi iwe chitakura munhu uchida kurapisa munhu wako. Kuparika tayo nazvikwanise. Vatazinda pai mubvunzo wanyatsounzwa. Matise ndakabata mari yemunhu wakanga wamhangarira. Wakanditi iwewe zvibhiya mhosva yako iri pakuti wakazideo wakwanzi iwewe pawakakukumbira kuti washandire dei wakaramba. Zvinopa kubvuma kwawakaita iwewe kuwashandira ndipate kupa mhosva iri dare. Ndikati kana pakadaro shuwa mhosva inoitenda nokuti shuwa wakakumbira pandangobvuma. Dhora raiva rei? Nenda murandu yekutenda kuti chii? Wakataura kuti anzi iwe wakataura wakati iwewe tikupa mhosva yokuti wakabvuma kushandira. Kati shuwa mhosva kushandira shuwa ndikuiziva. Asi zvinhu zvese zvikati handisi kuiziva. Ndo mati mhosva yandakabvuma panyaya iyi
nai mhosva yaitongwa ipapo yaiva yekubvuma kushandira munhu here kana kuti yaiva nyaya yekuti iwewe waidanana nemudzimai wonge makanorara kuguva? Kwete, haisi mhosva yaitongwa ipapo. Mhosva yaitongwa yenge iri nyaya yekuti uyu zvairova ndini ndakapira kare nini zvinhu zvikuru apa kutaura kuti inini ndine zvibira asi zvekuti vana zvibira asi kugara kumba kwangu zvekugara kumba kwamai wavo kukudisa kwamai mukomana uye kwamwene wake ndokazvino kati kwenini ati inini kuromba kwavo ndikaita inini mushonga yange pamba pangu inini inotava here kuenda kugara kumba uko kwamai wake nyaya handisi kuiziva saka asabhuku ndavapanawo kuti avakava kazvitopachena kanatingatenderere kwezonyaya mukadzi uyu wemufu uyu unodanana naye? danane naye. Asi iwewe pamagariro wakaita pakufunda uko wakaita zviri nyore here kuti mwana anotaurira amai kuti amai vangu ava nyakundibereka nemunhu uyu vari kufambidzana ende zvese zvavari kuita vanhu ava vari kuwirirana? Izvozvo inini ukaona iwe muzera wauriwe ukaona iwe wakutaura kuti uyu munhu uyu ari kufambidzana namai vangu ndiani chekuita nekufa kwababa vakasiya vataura shoko rekuti ende vanhu ava vari kufambidzana mwana yekusarudza kuparadzana naamai vake anenge achinyepa kunyepera amai vake ende achitora mhosva ipapo inini ndikuti ari kunyepa nechikonzero chekuti inini wacho handiti amai vacho kudai handari nawe asi kuti amai vacho tonamata nawo naiye tanamata nawo kumasoro nezvatoziva maminitsi anga achiverengwa apa kubva kuna sabhuku asi wayanzwa? ndanzwa wayanzwa kuti pamberi pake pakuzopedzesera wazobvuma iwewe nokubvisa dhora nhendamurandi uchibvuma zvese zvakaverengwa chimia ipapo changamene ndikubatsira asi ndizvo kwete ukandibvisiri waibvisa nhendamurandi ipapi? Right, nyaya yakaitika nyaya ndikabvisa nhendamurandu pandikanzi inini iwewe wakabvuma kushandira munzaika ipapo ndakapatenda. Unoangana wakashandira mbuku? Vanhu vakawanda. Sei ukazobvisa uyu kunzibvisa achite nhendamurandi kuno uyu? Apa nyaya pana anorambidzwa kushandira here munhu uyu? Aiwa wakati zvaitaura iwewe saka iwewe usina zvataura iwewe wangosiya panotati wafanira kuramba uchikushandira iwe nomunhu zvakati wakatibata naye iwe iwe kwaiona iri mhosva here? Ndio wakandipa kuti wewe wafanira kutoreka kushandira woenda kushanda kuno wangu ndio mhosva yacho wakandipa iye kutanzi kurana kuguwa chichi tikutonza kuno zvoti kana statement yacho yapo kuinza wale mtu amachitaka arisi takati statement yakanyo yakatoka kwa machita ende maminetsa ayasi samba pana pana yamachona saka wakandituma kuno kuti ndiwe kuno takaiwera kabvunza nyayo titaure tichidai iwewe handiti wanzwa kuti mhepo iyi zvayaibata yakanga iri mhepo iyo kumba kwekukafiwa iwewe ukanga uri muprofiti wekuda kuparadza mhepo iyeyi saka iwewe somuprofiti ukadudza kuti mhepo iyi handei kuguva iko kuendo kwainoperera ndokukazoitika zvinhu zvacho izvozviezvi ndo chikonzero chakaita kuti inzwa unzoteerera ndo chakazoita chikonzero chokuti iwe uite munhu wokutanga kuenda konomhangara uri kunzwa majeka aiwa wabva kuita basa rako kwaye waenda komhangara waiziva kuti kumberi kwandiri kuenda inini ndapinda mumoto ndichatsva kuno mhosva iwe wadai kuri kunzi avo vaitambudzika nozvaivatambudza kumba kwavo iwewe chaikudzimba kuenda konomhangara iwewe changa chiri chii pachinhano chokuti iwe ndiwaifanira kumhangariwa iwo manje pawakandikumbira kuti mushandire ndiri kupa kumushandira ndopakati iwewe zvinhu zvatinetsa zvikuta zita rako nomadzimai dai saka chitakura iwewe uende kupi iko kunorapa kuti pemunhu edapora ndakati akakwete imi ndima akandikumbira kuti ndikubatsirei nhasi makunditi ndichitakura azviite nezvandinopamuti ndimangari handiri uri kuona kuti zviri kupindirana kuti iwewe kushandira kwawaiita no zviri kutsanangurika zviri kudini zviri kujidzana uri kunzwa ka pakujidzana kwazvene ndezvokuti iwewe zvakare ukazongoti mhosva ngaipere nokuitenda kuti aiwa zvapera inini ndazvitenda hawaizoziva kuti nhasi uno zvichasvika kudarira mambo zvokudare kwamambo zvenge zvichasvika nokuti ndakati toda kufamba nomuti
nomunhu uyu Jehovha anditi timirire kana timirire wewe murwere akapora shakuzokuudza isusu wonzi tikuwariwa kuti tichifamba ndozvakataka kupera anonzi Tasha akadudzwa nani zita ndozvawo izvozvo handiziziwe kutonyepa kana ipapo wakatara kati nyaya mukutara kwaTasha yapinda maminezi tanza kunzi une mhosva naTasha nokuti zvinhu zviri kubva kuna Tasha uye ndiwe kwete zvinova ndizvo wakazobvisira rimwe dhora kuti shuwa mhosva ndaita sei ndaitei kwete zvokwaTasha kwazvo kwaTasha hazvirizvo Sabhuku akarotomoka pamaminezi aya Sabhuku wacho nhasi ndafanira kuita naye asi akundi kana tikunoronga ugori akarotomoka pamaminezi kai maminitsi akuita hasi maminitsi amukuverenga Sabhuku chakuita hasi ndotsamba irapo yanda nayo ngaiverenga vanhu vachinda tsamba ya zvinogona kudaro kuti Sabhuku anozosara onyora imwe tsamba iyambonyora imwe tsamba iri ikoko ine mudhuri chauya kuno Sabhuku wacho saka semafungiro nemaonero ako tsamba yambotungamira kuno iri kupupura zvawakaita tsamba yauri kutevera nayo iri kupikisa zvetsamba iri kupupura zvawakaita semaonero ako emudhindo ndomumwe chete uri kuti here yako tsamba ndochaiyo yanyorwa naSabhuku yaisiya Sabhuku atifona panhamba dzikapedzeka mutaure naye ndati uri kuti here iyi tsamba iyi ndoyanyorwa naSabhuku kwete iyo iya inanyorwa naSabhuku iyo ine phone number here hanzi inofonedza pane namba dzaSabhuku here hapana asi vazibhiya pamusoro izvi vazibhiya vakaona samoni ratakanyora vakauya kuofisi vane chichemo chokuti vakavaita vachiti nechichemo chokuti noti pamusoro takanyora kuti uchatongana neduzi ramambo anonzi Roid mutokuziva saka vakauya vane nharo dzokungoti ndikuenda kuona Roid wati ndirani mangariri vazosvika kuofisi vabvunza kuti vakubvunza kuti saka Roid ari kupinda kuona Roid ndobva tavatsanangura sevatsanangura mukuitira kuti aiwa panapa nyaya iyi haina imimi naRoid ine imimi nezvakaitika kuti mudhindo iwowo une tsamba iyo handina kuvaverengera ndichingovati tine tsamba iyi yakabva kwenye havana kupokana kuti mudhindo iwaro kwavo vachiongorora zvimwe zviri kuongororwa iwewe somuprofita ndandoda kumubvunza kuti munhu wakapa munamato uyu aiva mukadzi wemufi munamato uri papo uri pabepa kandati munhu wakapa munamato mukadzi wemufi here munhu wandakapa munamato ipapo mukadzi mirai nayo uroti tiite zvatakamira ndokuti ufikirewe mukadzi wemufi wandakapa munamato mukadzi wemufi waimupa munamato wei munamato wokutaura nezvavako tiri padare ipapo vandikadati ndingapa munamato inini ungori munamato kuti ivo vana vacho anakuda vacho naana mai vacho vano munamato vati ukaita mba pavo wayo wakabara vari pachivanhu chimwe chete iwewe uri muprofiti here iwewe uri muprofiti here uri muprofiti muprofiti waMwari waMwari profiti waMwari anoshandira zvinhu zviri kutaura zita rake asi achisiya nyaya isina kupera right kusiya nyaya isina kupera pakuita sei pakujekesa kuti zvaiva zvichii right ipapo kuti ndizera kuti tizoti tifambei hautaura kuti tifambei ka munhu wauri kushandira aiwa inzwaika handita wanga ndiramwinaka pakuti pataita nyaya kai kati tikatichifamba toti mepo indi kungakwana saka kwakutanzi kwana Tasha mutichizi apo kuti ndinozvinzwa pa ya inini ndaifunga kuti dai panga paine namba dzaSabhuku dziri papo namba idzodzo dzinogona kunge pamatsamba yamanyorerwa aitwa ndikuona kunge pane kachitsotsi kaitwa pamatsamba Alright, regai tibva tatopinda tisati taipiwa nyaya iyoyi. Regai nditi nyaya idzodzo dzine maprofita dziri kutitambudza. Makaona patakapisa dare takapisa zvinhu zvatakapisa pano vakanga vari padare nemagemenzi maprofita vekunyepa atakapisa panapa nezvinhu zvavanga vakagadzirira zvimishonga zvatakapisa panapa. Saka ndiri kuti murume uyu regai tichamubata zvedu, regai tiijambise nyaya iyi.
titange taita tsvagidzo dzedu totsvaga sabhuku akanyora tsamba auye ndozvandiri kuona inini kuti ndoti zvinyaya yedu inatsopera asi nyaya zvazviri nani kuti kunze kupeta muramba uchiri munyoro bozi nyaya inogona kukubata handina chandopeta muramba bozi nhasi uno mukadzi wawaipa munamato wacho ndiye wauri kunzi ndiwari kudanana naye unoripa mukadzi munamato wacho wauri kunzi ndiwari kudanana naye saka nyaya iyi kazhinji kana dzazoya kuno tinenge tanzwa zvakawanda asi regai titi regai zokutsoka dare redu ririko rini vasekretary next sitting yedu utojamba 5 together pa 12 inozopinda musi wa12 ndipo inozopinda ndiri kunzwika inozonzwa musi wa12 tichaita kuti titsvage sabhuku munhu hapana here weukama kana kuti ane ukama nemukadzi ari kunzi ari kudanana nemurume uyu kana kuti auya akamirirawo kuti dzimweni dzenguva kana murume uyu aramba anokwanisa kuzopa uchapu zvinogona kutibatsira izvozvo mukati matirumu hamuna zvakanaka kana varipo munogona kutitsanangurira kana nezvamunoziva maringe nenyaya iyi zvinogona kuita pamwe kuti yatopera nyaya iyoyi Muriani uyu hatina ukama inini ndinigwanzura ndinomunin'ina akafa wake ndiwa ndakasiyira inini ndikainditi pamusoro wenyu inini kubva munin'ina achiri mupenyu aitaura achiti hama dzangu inini ndaurayiwa nazvibiya achindiurayira mukadzi wangu wari kudanana naye mukati mekugara vachinetsana iye mushakabvu nemukadzi wake akasvika pakutopisa machira yaipfekwa nemukadzi wake yainge yachiratidza kuti machira emweya akamazadza asidi yese yakasakara kuri kurwadziwa nekutorerwa mukadzi wake takaedza kugadzirisa nyaya iyoyo zvikaramba nokuti iye aizviona pamberi pacho uyu azofa mushure menyaradzo ivava vazvibiya namainini vangu vai mudzimai wemushakabvu vakazowana nguva yokuenda kumakuwa uku isu hatina kuvaona asi kuti pano munhu akavaonawo isu tiri kubhindura kwataitsvaga kusunza munhu iyeyo akatiyambira kuti ndonyaya yakaitika kuno zvatakasvika kumba isusu takanobvunza mudzimai wedu uye kuti konhai mama izvo zviri kunzi makanoenda kumakuwa ndezvechokwadi here iye akati hungu ndezvechokwadi pano munamato wataiita ikoko hatina kuzoenderera mberi nokunyatsobvunzisisa mudzimai wedu nokuti taona kuti atobvuma kare kuti vakaenda tikati makaenda nani anga ari baba zvikanzi takaenda tega nokuti munamato wacho waingoda tiri tega mukati mekufamba kwenguva tine muzukuru mukuru mwana wemukwasha wedu akashedzwa namainini vaye kuti uya kunozogadzirisa kunetsana kwandakiita nevana kuda vaye saka muzukuru uye akasvika akabvunza kuti chichanetsa vakomana vakati muzukuru isu tinotya mai uya tikutaurire tiri tega vakapota kuseri vakataura nyaya yavo vachiti isusu kuti tizosiya kunamata musowe iri tiri kuona mafambiro ari kuita zvibiya naamai anotinyadzisa saka tasiya isusu mafambiro hatimaande kumaona saka taakunamatawo kumwe zvakare amai ava vakatorana nazvibiya iyeyo vachienda kumakuwa pamakuwa pedu ipapo pane makuwa 12 orudzi pamakuwa 12 panosanganisira raamai riripo remurume wake iyeyu mukadzi nerababa neremukoma yakadhirika hatichaziva kuti chii chakaenda kunoitwa ikoko takunogadzira gore munin'ina nokuda kwekushayikwa kwezvikwanisiro zvokugadzirisa makuwa takakwanisa kugadzira iroro chete nokuti ranga rakadhirika zvakashatisisa kudarika mamwe takakokana tese veukama kusanganisira nevaroora vese asi mukadzi wemushakabvu haana kuuya kumakuwa akatonzvenga akaenda kunoswera kumba kwazvibiya izvozvo takazviona zvino isusu
takangotiwa regai tinyarare zvichabuda pachena kusvika vazvibiya vazoenda vega kudare mushure memhepo dzanga dzakubata pamuroora. Ndo zvakawanda zvacho ndisingapedzere nguva dare zvandinokwanisa kupa uchapupu hwekuti ichokwadi baba ava vakaenda kumakuva, amai vai vakazotaurira muzukuru kuti kumakuva uku kwatakaenda takaenda kunoita munamato wacho ndo okunobvisa hanzu dzezvinyadzi tichiita munamato iwoyo. Saka ndo zvandinozivawo kare rino. Mapurisa nyaradze vanhu. Maita basa baba yabva yatopera. Saka ndati dzimweni dzenguva munogona kunge mukatungu tazita rombo rakanaka kuti azona mati mukoma kana kuningina wemufi. Ndiri mukoma wemufi. Mukoma chaiwe mufi ari muno tatatadza kutozviziva kuti hapana here awo yakamiririra. Saka ndambota kuti maprofita atirawo mazuva ano akava inhubu chaidzo sekuti wandakaita ini ndakabvisa kutoti iye mukadzi ari kutorwa nemurume uyu haasi kurara hana rugare nemurume akafa yeye naiye futi anonzi hana rugare haasi kurara nemufi iyeye. Saka zvaanoprofita ndivonga mheno kwaakatofamba akanzi wemba akanoshina kunorara mese paguva nemukadzi iyeye matotsirika vati matsipika mhepo iyoyo hamuchanetswa futi ndo zvakaudzwa vapedza kushina paguva ndozonzi vakatozosiya bhurugwa remukadzi paguva ipapo kuti vavhare mhepo iyoyo iri kuvatambudza. Saka taida chete kuti isusu nyaya ijeke tamanzwa kuti tisingade kumhanya kumberi tatatega izodzoka asi muri moya nemhosva. Mukadzi wacho wanzi aishandira wacho ndo wari kudanana naye ndo wari kupa munamato rudzi unoiswa navanhu vaviri kuguva makuna ndononzi makuna iwayo ari kutadzisa mvura kunaya inonaya sei makuna chinoshina kunorara paguva nemukadzi wemufi atatowedzera kudhirika kwemakuva acho manzwa kudhirika kwemakuva. Makuva ane chivanhu chedu chakakosha. Pamakuva pangotsikwatsikwa kana panzi ndakaviga baba kana amai ndatoda kuti ndiende ipapo ndototsvaga sawira handiendeende pamakuva. Nhasi unoita ungotora nzvimbo dzemakuva kunoshina ipapo abatwa nemhosva yemakuna murume uyu. Takutaura kana takutaura iwo uchataura wambopiwa nguva yakareba uchitadza kutaura. Nhasi uno wako yanemwe tsamba asi negwaro chairo chairi nemaminitsi akanyorwa nasabhuku ari kutsigira nenda murando wakabvisa dhora wakabvisa mari yekudzorera zvese izvo dai vaitoramba kuti handazva ndinoziva asi nyaya yekuti mhosva uri kuiziva. Ndinozongoda mombe imwe chete inouya kwamambo nehwai chena yekuchenura zvamakaita izvozvo zviri kunzwika kwamambo. Ndinoda mombe yaunounza nehwai chena. Hapo ndinotaura kwandinako. Chibomera katitaure zvatiri kutaura. Inini ndati kwamambo toda hwai chena yekuchenura zvamakaita izvozvo paguva hazvitenderwi. Nemombe inouya makuna hazvitenderwi izvozvo wakaita nemombe imwe neya kwamambo. Ndoda mombe mbiri inoenda kumondoro neya kwamambo neyekuchenura hwai iyoyo. Ndochiti zvandiri kungoda ukaita zvezvizvo takusunungura chakamira sekretari ndinyorere zvinhu zvandataura. Ndoda mombe mbiri dzinoya kwamambo imwe chete inoenda kumondoro nehwai chena yekuchenura kusvibisa kwaakaita dunhu. Toda zvinhu izvozvo toda zvinhu izvozvo panopera masvondo matatu ziuye kuno zvinhu izvozvo. Kana zvazotadza kuuya tozotuma vakomana vanoenda vezvikonzo rinobata dzinhu. Plasi murume uyu changamire maifanirwa kufevhera varidzi veguva vaifanirwa kuva kutovabhata ivava vaifanirwa kubva vatorohwa mutongo kuenda kunoumburuka paguva rehamai vava. panyaya iyoyi zvakatakaita zvisingazivi kuti ichaitorwa sei. Isaka takaiti zvigiya tamutonga tapedza
tine samonera takaendesa zvakare tichibata mukadzi wacho anga anazvibira tichiti tirimudawo mudare medu nechiitiko chawakaita chekuita kurapa guwa romurume wako saka sikazoti auya here mukadzi wacho arimo sikazoita zouya here kana asi tine samonera takamupawo tichiti awire nzira isina tinzwi papangoda ngauya tine kesi changamire yakaipa tine kesi yanga tinayo changamire kesi nambari 16 ya 25 yanga ichiti Shomai nyika yaramba wekwamutema-chani village uya kudarira changamire dotito ujekesi nyaya yako yekurara nazibiya paguva remurume wako tatiti uyabuda aenda takatakati samunira Shomai uya apa azvipindurire kuti akazvifambisa sei kuita makuna-kuna ekuita kurara nemurume paguva remurume wake iye tobva tasanganawo naye sedare kuti chivanhu aamberi Shomai masedzera saka Shomai kana aripo yake takachitokoti zvakupinde murume wacho yogoyo padhuze pacho asi takati nayo kumberi asi uyu semaonero yangu uyu yake yatopera hapana paicharivhesa uyu yake yapera ngaape nyaya kuti yapera eho tsvakwei kuti nyaya yapera asi nyaya panzi pane akationa kugwandika yetu kumuda 1 2 gambomira nyaya idzi hadzisi kufanirwa kupinda kamwe chete nyaya yeuyu nyaya yeuyu iri kufanirwa kuti ipere yapera avo vozopinda neyavo right regai tine dare rimwe chete regai tichinzwa kune mukoma matinyina mukoma umifi chii chamudawo kubhadharwa panyaya yakaitike kuti ime murume wayo yakashinda paguva remunyina wenyu chamunodawo kuti mubhadharwe nini pamusoro changamire taitarisira kuti dei atikomba nzetawo makuwa aya yakashata panogwara amai futi riri papo vakatopfekendurisa murovora baba avo vachichiprofita makuwa 12 erudzi rwedu munhu akaenda musekenura ipapo muroora mudzidza medu saka tatichikumbirawo mombe nembudzi paguva rega rega vozvetipawo zvavo 300 yekuti maexpenses yatichawesta pakugadzira makuwa yakadhirika tatenga ngatite dare rimwe chete mazona zvakaipira kupara mhosva hanzi pane makuva mangani orufu saka paguva rega rega ndida mombe nembudzi nekuti munoro akasunura panani pana atezvara hazvitenderwe patsika dzedu dzechivanhu chaizvezvo ndozvekukanganisa chivanhu chedu imi zvamuchazoita imimi muchangopiwa mombe 2 handiti nembudzi 2 ndozvamuchapiwa kuti mugadzirise makuva ese vakadzirika iwani ndochini zvamuchapiwa nemurume mombe 2 nembudzi 2 mbudzi pamunogona kuzoshandisa hatizive zvamunozodziitawo asi muchapiwa mbudzi 2 nemombe 2 nyorai kuti vagwanzura vanozopiwawo mombe 2 nembudzi 2 nechiitiko chakadai chekuti vakasvibisirwa paguva nemuroora iyi yapera iwo chibva ipapa taura mudzimai yavo yapa iwo zvaunozoita manje kana usina kugutsikana unoita inonzi appeal mazuva 14 days ati dzakura obva waita appeal ndinorombo nokuenda pamberi penyu changamire ndachifunga kuti sabhuku uyu izo renyu changamire uyu aifanira kushashandiwa zvakaro nokunyora mazamba 2 anopikisana abati tsvagurudzo zvayo kuna sabhuku iyi yatova imwe nyayawo yasabhuku yekunyora matsamba 2 asi umbowo hatichatombouda kuna sabhuku varidzi vegura ndiwo varidzi vegura ndivava nini kuda kadiwa ndipakati 1 2 nyaya